kusakana kwatiri kuita zvekare pano paTare 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara utena on the notification bell. Uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti iwewe uzoramba uchiwana maupdates kubva pano paTare 263. Malikes enyu akakosha zvekare. Macases atironyoresiva munyika yedu yeZimbabwe macases evanhu vari kuparara patsaona. Njodzi dzanyanya muno munyika yedu yeZimbabwe macases atiri kuresiva. Wiki aripere usina kunzwa kuti kwakadai kwaita accident. Ndinokumbura kuti zvatofuka comment section kuti madrivers edu ndo ari kukonzeresa here zvekuti maaccident awande, macases aya awandise kana kuti inyaya dzemaroad. Madrivers emakombi, madrivers emagonyeti, madrivers emabhazi here kana kuti inyaya dzemaroads. Ndinokumbura kuti zvatofuka comment section pamusoro penyaya macases atiri kunyoresiva munyika yedu yeZimbabwe. Nyaya nezvomuzora nhasi inyaya yeschool bus iro yanga rakatakura vana vepachikoro ipo panonzi Eagles View. Vakatakura vana vepa Eagles View Primary School yanga richienda kutrip. Trip iyi yanga iri kwaMutare, ranga richibva kuGoromonzi richienda kwaMutare. Accident iyi yaitikira padhuze nepaGoromonzi turn off. Ndopaitikira chiitiko ichi. Ndokumbura kuti zvanofunga comment section. Mwari apindira panyaya iyi, hapana munhu akuvara kana kufa. Asi takatarisa video iri, bhazi raparara, rasvika rabuda muroad, rashaya control, rakapinda musango. Parapinda musango, muhacha wapinda nepahwindo. Mwari apindira. Ndinokumbura kuti zvadafuka comment section. Mwari ndimwari akanaka. Ndatina matirei vana kwavanenge vari kuzvikoro kupi nekupi kuti vave vakachengetedzeka. Mwari anozviita. Ukoona Mwari akubuditsa mutsaona. Mwari akanaka. Amawani chinguta kuno ndi Mwari au mana. Toda kupinda nepa window basi radzura mwacha opposite kofura baba chamupura mabasa zunga basa teno toswa baformas teno baba ikosio basi at least wanaona kwara enda trip Tare. Awan guys.